vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Rekedzei tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message yedu yekutanga yakamira sekudai so: hanzi makadi zvinyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavika chitupa changu. Ndauyawo pano neconfession yangu iyo yandiinayo. Confession yangu yakamira sekudai so: kwedu mukoma kune ngozi. Ndiri murume ane makore 29 ekuberekwa. Ndiri kuraramawo ndiri muno munyika yeSouth Africa. Saka baba vangu ivo vakazoitawo zvekukomita suicide mushure mekunge baba vauraya munhu. But zvichitaurwa izvo zvinonzi zvinhu izvi zvakaitika a very long time ago. Isusu tainge tichitoriwo vana vadiki at that time. Zvinhu izvi zvakaitika kuma 2006 ikoko, 2006-2007 ndopazvakaitika. So mukoma baba vangu mushure mekunge vauraya munhu vakabva vazotanga kuita sekunge vainge vava kurasika njere. Ava ndo maurayiro acho akaita baba vangu munhu iyeye vari kupawa. Hanzi vakaita zvekumisira mushonga mudoro, munhu uya ndokubva azofa. Saka pazvakazivikanwa kuti baba ndivo vainge vaita zvinhu zvakadaro, baba ndopavakabva vazokomita suicide. Already isusu pamba tainge tava kutoona kutoti baba vainge vava kuita zvimwe zvinhu zvainge zvisiri normal, vachitoratidza kutoti vava kutopenga kana kubasa. Vainge vava kusada kuenda kubasa, vachingotaura vachingoti ndiri kutevererwa, pane munhu ari kunditevera. Ndokubva vazongobuda one day. Isu hatina kutoziva kutoti kubuda kwainge kwatoita baba vainge vava kutoenda kunozviuraya. Vakaenda baba vakabva vazonozvisungirira vakazoonekwa, but this was a day later. So baba vakati vafa kudaro, then there was a little bit of peace in our family. But pano nepapo ndo paimboitika maepisodes mushure mekunge baba vashaika. There was peace in the mushure mekunge baba vashaika, then zvainge zvoitika mumhuri ndezvekuti vamwewo vanhu vakuru vaiti kana vakafamba ndopavaibva vaudzwa kuti ngozi yacho yainge ichida kuripwa. But nekuda kwekuti tose tainge tiri varombo, hakuna ainge achikwanisa kuti ange achizodzifambira nyaya dzacho. Saka vanhu vakuru vakazopera kufa, tikabva tazosara tirisu isusu vana vadiki. Then iniwo ndakabva ndazouya kunoku kuSouth Africa ndine mhuri yangu. But mukomana she, I think kuti ngozi iyi yava kutotevererana neni. Ende nditori nezvimwe zvinhu zvandakaita. This was last year paChristmas apo. Ndine imwe friend yangu uyu tinowanzo kunwa doro tiri tose, but ipapo mukoma ndakangokaruka ndamufungira mweya wakashata. Ndakati ndapinda mutown, then takangobohwana because tainge tiine zvatainge tichida kutenga so that tinge tichizoita braai. Saka mukuzonotaurirana umu ndakangopohekana, so takazoti tava parank ndikabva ndazotenga mushonga wemakonzo. Iye paainge amboenda kutoilet ndokubva ndasara paya ndichitenga mushonga wemakonzo. Mushure mekunge ndatenga mushonga uya wemakonzo ndakabva ndazouhwandisa mushonga uya, then tasvika kumba takabva tazosiya vakadzi vedu vachitigadzirira zvinhu zvedu zvebraai. ndokubva tambobuda paya tikabva tazoenda kune kamwe kabhawa kari kuno kulocation kwatinogara. Takati tiriko kubhawa kwekuya ndokubva taramba tichingonwa kuzotosvika late. Zvino takazoti tanyanyisa kudhakwa, ndopandakabva ndazongoona umwe murume uyu akatopinda mubhawa, ainge ari mutema, then akabva azonditarisa ndokubva azouya apo pandainge ndigere neshamwari yangu. Saka murume uyu akabva azonditi kuwakanganwa here? Ndikabva ndati kukanganwa chiiko? Ndiwe aniko iwe? Pose ipapo mukoma ndainge ndichitongohumana ndiri ndega. Then akabva anditi wani zvawanga watenga mushonga wemakonzo uchiti kuruda kuti unge uchizoisira friend yako, chimuisira ka. Ndopandakabva ndarangarira kuti ndainge ndiine mission yangu iyo yandainge ndiinayo. Saka ndakabva ndangoramba ndakati zii paya. Iyeho shamwari yangu uyu akabva atongosimuka achiti ainge achida kuenda kunorasa mvura. Then uya murume akabva ati ndiwo mukana, chimuisira mushonga uya. Ndakabva ndazotora chipepa chiya chainge chiine mushonga ndikabva ndazoisa mushonga uya mubhodhoro redoro iro raainge angosiyawo patable. Akazoti ava kudzoka hana yangu ndopa yakabva yarova. Ndikabva ndati no,
I cannot do what my father did, no, hazvigoni. Iye akati achinopindawo mubhawa muya matainge tiri, ndopandakabva ndaita sekunge ndainge ndaita mistake, then ndikabva ndangokika chitebhuru chechiya, mabhodhoro edoro ainge ari patebhuru ndobva adonha pasi, including riya iro rainge riine poison. So mukoma ndozvandakaita izvi, and now I am even scared. Kubvawo ipapo ndakabva ndazotanga kuzvilimita manwiro andinoitawo doro, because ndava kutya and ndava munhu uya wekuti ndiri very paranoid. Kana mumba handichadi kana kumboona poison, because ndinenge ndava kutya kuti maybe murume uyo wandakaona mutema anouya, anokwanisa kuzouya kwandiri achindiudza kuti ndinge ndichiisira kana mukadzi wangu nevana mushonga wemakonzo. Ndinokumbirawo kuti mhuri yeZimbabwe inge ichindibatsirawo kunamata. Handisi hangu munhu anoenda kuchechi each and every day, ndinotiwo kana ndikawana mukana ndinonamatawo. Ndine imwe cousin brother yangu uyo akatombobaya umwe munhu vari kudoro nebanga. Munhu uya lucky enough akazokasikirwa kutsvakirwa motikari ndokubva azoendeswa kuchipatara, zvekuti dai vanhu vakaita madelays munhu iye angadai akafa. Ndiketsaiti vataenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi mukoma makadii zvenyu, sorry zvenyu neakaunti yandiri kushandisa. Mukoma ndiri murume akaroora, ane mhuri, ndine 39 years. Ndaingoti pose pandinoenda pawifi ndaiona mavideos ebonde. Rimwe zuva ndakazoti rekedzai ndege ndichimboona yemagay, murume to murume. Zvandakaona zuva iroro iri ndakanzwa kuda kuzviitawo, kurarwa neumwe murume. Ndakabva ndavhura this account yandiri kushandisa ndikatsvaka magroups evanhu vaya vanoita zvekurarana emagays, ndichibva ndawana murume muxhosa wandakawirirana naye. Saka taisangana every weekend, Saturday and Sunday, aiswera achindirara. Takatanga tichashandisa macondoms, but after a month tatakuita raw, takazviita over a year. Achibva azochinjwa nebasa kwava kuenda to another province. Ndakasara ndikawana umwe futi paFacebook ainge ari wekumusha akatoroorawo. Tinoonana futi maweekends, tava nearly gore tichifambidzana. Basa randinoita nderechigarden boy, ndinoseenzera varungu 2, umwe 2 days umwe 3 days. Chava kunetsa, one wacho muzulu anondirara futi pa2 days dzandinomushandira. Zvakundinetsa kurega, handichagoni kugara week ndisingararwi nemumwe murume. Chitupa changu vigai, pamwe varipo vakambopinda mazviri vanogona kundibatsira. Vidare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mukoma vedu ava mucomment section. Rekedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makaviga chitupa changu. Ndauyawo pano neconfession yangu iyo yandiinayo pandainge ndichiri mudiki. Like inini zita rangu randakapiwa izita rasekuru vangu. So sekuru vangu ava vainge vari mbavha chaiyo yainge ichitobira. Saka sekuru vangu ava vainge vari mbavha hombe, vainge vachishandira kumbare uko vachiita zvekuba. Saka sekuru ava zvainzi pose pavaizodzoka kumusha vachibva kuHarare vaitoita zvekutobikirwa doro, uye zvekare pamusha painge paine bhuru rainge riri reblack. Saka bhuru iri hanzi raitopota richitodirwa doro, bhuru racho iroro. Saka kwainge kuri kupembedza mashave avo eumbavha ainge akagadzwa pamusoro pasekuru vangu. Saka sekuru ava vakabva vazoshaika zvavo mushure mekunge sekuru vashaika mukoma. Then inini from a very young age ndaiti paya kana ndikaba, even pandainge ndichiri kuchikoro ndaiti kunyange ndikaba kana bhilo chaiyo, then ndikasvika pamba amai vangu nababa vaiti kana vakangozviziva kuti ndinenge ndiine chandinenge ndaba kuchikoro, no matter how small it was, vaibva vatanga kutondipembedza paya vachiti mushave matishavira. Saka zvainge zvichitongoita sekunge zvainge zviri zvinhu zvainge zviri very normal. Kuzonosvika ndichizonokura, I never knew what was wrong or what was right. So ndakabva
ndazoendawo kuharare. Ndakati ndaenda kuharare kuya ndo pandakabva ndazotanga kuita zveumbavha. Ndakapamba apa patakazoenda, unfortunately pane zvakazoitika ipapo. The mastermind nanhasi uno ari mujeri. Inini ndoda kungotenda Mwari kuti I was able to save my time ndokubva ndazobuda. Zvadaro mukoma ndakabva ndazombozamawo kuti ndinge ndichiita zvekunamata, but mukoma ndakabva ndazotoba zvekare muchechi muya. Ndakati nerimwe zuva ndakataura neumwe murume uyu ainge aine studio, akabva azondiudza kuti ainge achida music equipment. Zvino ndakabva ndatanga kufunga, ndakabva ndati pachechi ingawani music equipment iripo ioriginal, pane madrums, pane makeyboard, maspeakers, zvose. Ndikabva ndazotaurirana naye murume uya takati tawirirana paprice, then ndikabva ndazoronga nezvimwe zvavakomana. Takabva tazoenda kumapremises ekuchechi, musecurity tikabva tamusunga mbira dzakondo ndokubva tazoba equipment yose iyaya. Mushure mekunge taba equipment ndokubva tazoitakura tikabva tazonoitengesera murume uya. Saka zvinhu zvekuti zvinondibaya moyo mukoma kuti shuwa ndakasvika pakusatya kuti ndinopinda muchechi ndobva ndaba equipment yemuchechi. Vabereki vangu vakashayika, so vabereki vangu pavainge vachiri vapenyu ndaiti kana ndikambodzokerawo kumusha then vaitombokumbirira shaviri yekuti risaramba richingoopareta pandiri. But mukuba kwandakaita mukomanashe ndakatokwanisa kutovhurawo mashops. Even pandakamboenda kuSouth Africa ndakatongonoshandidzana nevamwe varumewo vainge vari maSouth Africans vainge vachiita zvekuba. Like iro shave racho zvarinoita ndezvekuti kunyange ndichifamba zviya ndinotosensa, kunyange uri mumotikari uine mari yaunenge uinayo ndinotosensa kutoti munhu uyu ane mari. Saka iro rinobva razokonzeresa kuti iwewe unge uchizongonowira mumaoko angu. Dzimwe nguva handitomboiti zviya zvokukushandisira chisimba kana kuti kudii, unobva watongondipa mari yako simple and direct. Sezvakaitika ipapo varume ava vainge vaine kwavainge vachida kuenda kunoba, saka varume ava takazongokaruka tatongotanga kungowirirana out of nowhere. Zvakaitika ipapo ndezvekuti ndainge ndiri mune imwe kombi, saka kombi iyaya yakabva yazoita taya pancha. Saka takazoti zvino kombi ichigadzirwa taya riya, then ndopatakabva tazotanga kungotaura tikatowirirana paya ndokubva tatochinjana mafone numbers. Mushure mekunge tachinjana mafone numbers edu ndopatakabva tazowirirana kuti tainge tichifanira kuti tinge tichizobatana. Saka inini ndinokwanisa kutopinda pamba pevanhu, ende ndinoti kana ndapinda pamba pevanhu even maalamu haatomboriri. Makamera anokwanisa kundiona kuti munhu uyu akapinda so but vanhu vanenge vakatongorara kuita kufa nehope. Then ndobva ndatoba paya, ndozvatakaita ipapo. Mushure mekunge taba mukoma then takabva tazobatwa. Chakazoita kuti tinge tichizobatwa ainge ari umwe wacho watainge tiinaye mufesi iye ainge ari musutu. Mune ndakatovaudza vakomana ava sezvo ndainge ndiri munhu ndainge ndagara mugame for a very long time, ndakabva ndavati mari yataba iyi imari yakawanda uye zvekare tainge takaba nejewelry. Ndikabva ndati tinofanira kuti tinge tichimbokula down zvishoma. But uya musutu akabva azopa girlfriend yake, akaipa girlfriend iya it was a ring uye zvekare nenecklace. Saka girlfriend riya rakabva razoenda richida kunotengesa jewelry riya. So these things they were too original. Saka uku kwakaenda achida kunotengesa jewelry racho vakabva vaona kuti no man, munhu uyu zvinhu izvi zvaari kuda kutengesa, the value it is just too much. Then ndopa vakabva vazongoaleta mapurisa silently, iye asina kana chaainge achimboziva. Iniwo ndainge ndakatorelaxa padeni ende ndainge ndakatombobatwa nemweya wekuti kamari aka kandaita regedzai ndinge ndichimbobuda munzvimbo, but ndaingonzwa nungo so. Then ndikabva ndatongokaruka pamba patosvika mapurisa. Mapurisa ava vakatouya, they were driving an unmarked vehicle. Vakatosvika paya ndokubva vaita sekunge vainge vachitsvaka accommodation. Mukoma ndakati ndabuda paya then ndichinotaura navo, umwe wacho akabva anditi ainge achida kuona passport yangu. Ndichinodai ndichida kunoexplaina ndokubva ndatoona pfuti dzainge dzatoburitswa ndichitonzi pinda mumotikari ndokutosungwa kwandakatoitwa. Ndakazoti ndasvika kupolice station ndokubva ndatoona kutoti vamwe vangu vainge variko. Ndopa ndakabva ndazoudzwa kuti umwe uya musutu watainge tiinaye
girlfriend yake ndiye ainge atibatisa. Ndonyaya yangu iyi mukomanashe. Vabereki vangu pavainge vachiri vapenyu zvainge zviri nani because ivo vaipota vachikumbirira shavi racho kuti ripote richidzikama, but right now ndinoshayiwa kuti ndozvifambisawo sei. Kune avowo vanozivawo zvechivanhu ndinofanira kuti ndinge ndichiita sei kuitira kuti shavi iri risaramba richingooperata riri pandiri. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Please ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mukoma vedu ava mucomment section ya pakaipa hanzi ndo shavi iro rinooperata riri pandiri. Reketsei tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindipostirawo nyaya yangu makavikawo chitupa changu. Izviwo ndo zvandakaita ende handitombozivi kuti why is it ndakangokaruka ndava kutongovenga muroora wangu just like that mukoma. Ndakangotanga kungomuvenga for no reason at all. So izvi ndo zvandakazoita mushure mekunge tazouyawo kuno kuSouth Africa. Saka iye muroora nehanzvadzi yangu ndo vakatanga kuuya kuno kuSouth Africa ndokubva tachizotevera ini nemurume wangu. Saka takabva tazongotanga kungogara padhuze nepadhuze. Ndakabva ndazomukumbira mutsvairo wake mushure mekunge ndava kuwirirana nevamwe madzimai vainge vachiitawo zvekubatsira. Saka ndakabva ndazoenda nemutsvairo uya vakabva vazougadzira mutsvairo iwoyo. Saka kutsvaira kwaainge achiita ndokutotsvaira kwaainge achizviitawo achitozviburitsa mumarriage. Akabva azotanga kuita stubborn ende atanga kuita stubborn kudaro ainge asingatozivi kutoti ainge atova nemhepo yainge yatogara paari, then ndokubva achizorambwa nemurume. Inini hanzvadzi yangu ndainge ndoipawo maadvices ekuti ramba munhu uyu nekuda kwekuti ari stubborn, but mukomanashi ndo zvandakaita izvi and what I did was very wrong. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Please ngatizamei kuti tinge tichitaura navo vanzvadzi vedu ava mucomment section.